Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Baba mimi nyaya yechikomba haifungidzirwi. Uyu chikomba chemukadzi wangu akabatwa akarara nemukadzi wangu, simple as that. Isu togirila munhu wedu chete. Ichigari kutaurira nyaya yako. Uyu akabatwa akarara nemukadzi wangu ndizvozvo. Ari kuti witness wako aripo ngauya. Alright, Shaman. Wati taranzanangura nyaya ngomana. Murume uyu namai vandakabata vachinyengana. Inini ndakamuka makuseni ndichienda kuseri kuti akunotengesa madomasi. Ndabva kuti akunotengesa madomasi, amai ava vakachitsvaga murume uyu. Vamusvika asipo, mukadzi wangu anga apinda muvhireji achitengesa madomasi. Vavandibvunza amai ava kuti mamboona baba pano here? Ndakati ai ini handina kuita sekuvaona. Zvakanziwo ndikati ndine madomasi panapa. Muita dola mangani? Ndikati mamwe aita dola 50, mamwe dola 20. Vauya pamba, vaona madomasi. Zvakachinzi manje mari yenyu inogona kuita 2 weeks kana 3 weeks. Ndikati kana zvikadaro hazviite. Kuti ndizoudza amai funga kuti mari yekunga mai Agripa inoita 2 weeks 3 weeks hazviite. Vati alright. Zvakanzi kababa ke apa akagare pamba. Ndakati imi kuti kababa ke apa mukuziva here kuti murume ane mukadzi wake ari kuHarare. Ari kutoti baba vari kupi? Vari kumba. Zvakanzi kababa ke apa akagare pamba. Dai zvidaenda nikafoni kamwe ndaenda sei ndamufonera. Ndakati alright, wapinda murodi patatungamidzana iwo achienda kumba, ndichienda kutsime kunochera mvura. Ndichibva kunochera mvura ndikaona baba wana amai vauya vakatungamidzana. Amai vari pamberi, baba vari mumashure. Wabva wasvika pamba, baba vakamira mumuchengo wekicheni yavo vachitarisa inini. Amai avo watendera kuseri kwekicheni. Ndibva ndapinda mubhandi kunge ndisina kuvaona. Ndapinda mubhandi, ndibva ndakwira matezi. Ndichinama zvangu chibhani rangu. Ndizoona amai avo wapinda pamberi, baba avo watera mumashure. Vadzika nerodi kwatenda kuchera mvura. Vanodzika kwekuenda kati uyu murume uyu zvaari kuita nechemwoyo mangu zvakadhakwa. Uyu murume akanga ambonditaurira mashure kuti shamwari uyu murume uyu ukuonawo sei nekuuya kuita mukadzi wangu achitora mupe kunoku. Izvinozvi mukadzi wangu akuita nharo dzokuuya kunoku. Ndobva ndateera vanhu ava. Shuwa vanhu ava ndakavasvika vachinyengana pasi pemucherekecha. Ndobva ndavaona ndikati murehwa zvikanzi bhoere baba atunga. Ndobva ndacross pandatodzoka kumba. Tichisvikawo kumba ambuya wangu namadhamu. Madhamu wakati uya naambuya wati handimotora madomasi akati akatsemuka kumboko. Pandauya ndichibva ndamhoresa ambuya wangu ndikati amai mwana patoni ndamubata namai Agripa. Ndatoteera kumashure kuda kuenda kuzvitaura kumba kwavo. Ndobva ndateera mashure amai vakamhanya kumhanya. Ndakateera handina kana kuvaona murodi. Pandasvika mumba pavo vachingondiona ndichiuya nini vabata bhaketi vaenda kumugodhi. Vanditi baba atunga uyai kunoku. Vasvika kumugodi vakatanga kuchema vachisa chitiniso vati baba atunga please musataure nyaya iyi. Tataura nemukomana tinokubhadharai. Ndataura nemukomana terese tokubhadharai. Mukuda mari? Ndakati imimi mungade kundipa mari. Zvakanzi aivataurai baba atunga. Ndikati ndipe 150. Zvakanzi haiwaniki. Zvakanzi alright ndichataura nemukomana. Vavandipa zvakanzi ezvinozvi mari iri mumba mazuva vaitengesa petu handikwanisi kukupai mari yese iyo. Ndakati ndipei $10 zvangu ndimboita ndimboenda. Vakanditorera muriwo wechifodya vawaisa mubepa rechingwa vawaisa dola pakati. Zvakanzi vanhu vepamba panapa zida kuti vazone ndikupa ichi mari. Ndobva vandipa bepa rechingwa riri nemuriwo mukati nedola pakati. Ndobva ndasangana nemurume uyu achibva kumasimbi kunotema huni pamahovhoni. Ndakabata muriwo wangu handina kumutaurira. Akandibvunza kuti ko murume uyu wambomuona here? Ndakati ndamuona asiko. Bva ndakwidza vandaenda kupa vandasvika vandapa madzimai angu bepa. Ndikati ndo mari yandapuwa naama Agripa. Zvakanzi alright. Vataisa mumba uyu vandaenda kumba kwake first time ndasvika
ndagara ndikati mabiangu achataura akunondibvunza kuti kuiwe wandibata sei ndikati ndakachikuonai pandakadzokera kumba pandadzoka ndikati kuiwe saka uda ndingonyarara here nyaya iyi vanditaurira iye kanditi enda kushopu wamaiprogi unopiwa 3 masupa pandasvika kushopu wamaiprogi mandapiwa 3 masupa nekudya 50 cent pandauya pandagara bandisira musha wake murume uyu wabva aenda kuharare ndokubva azobva kuharare zvikanzi babatunga ndakuti iwewe tiende kurukowawo kune mari dzangu dziri kokoko pane wekutanga vangu vane $3 iyoyo ndiyo andikatora $17 handina kana dollar yandikapuwa kupi pandauya kushopu kwangu ne$25 kwamai chimodo pandashandisa $12 imwe $3 yacho ndini ndaitora zvangu achichenderwa airtime yemazigi vatatenga fishi vatanobika pamba pake nemurume uyu vaitofonera navanhu ava kubva musi wa8 April kusvika musi wa15 vanhu ava vaifonera navo mumwe mukadzi achibvunza kuti ko baba vatunga wazovaita sei zvakanzi ndinawo ndovasota tiine mota yasisi wake achitora chinitora inini nemwana wangu tichitoenda kushamba handiperekedzi tikuenda kuwadzanai nditora mwana wangu amai mwana gadzirai mwana tiite sei tiende tichifamba nemurume uyu murume uyu ndiye wega akazoya kumurume uyu kutaura kuti zoni inini nemukadzi wangu ndiri kufamba ndichiudza vanhu murume uyu akandibvunza ndakati no zvinoda iye neni nemadzimai angu toita 4 ndabva ndadzika kushopu vandabvunza kuti ndikati nai varume zvinoitawo here kuti munhu wandabata achinyenga mukadzi wemunhu otaura inini kuti ndiri kufamba ndichitaura izvi iye akunoudza muridzi wemukadzi waakanyenga ndokubuda kukazoita nyaya ipi iyi uyu akabenefita pachii but the bottom line mama vaikuno vemugara vanditaudza munomuziva kumuziva umuraini ndomuziva mari zvekudanana naye handimuzivi ndongomuziva zvomuraini zvomuraini varume venyu vakambobvunza here nyaya yekuti mubvunzi mukudanana navo kundibvunza vakandibvunza mushure mekunge uyu achifamba muraini achishedzera raini rese achifamba muraini achishedzera ava ndokuzobvunza kwavakaita vakatanga kunobvunza uyu handiti uyu bharamba kuvaudza handiti abva azouya uyu bva azobvunza futi uyu uya bva azovaudza bva azouya bvabvunza ikatine handikuziva pamakanzwa inini kuti uyu ndosara kutaura makaenda noripotera kuna sabu kuna sabutira makaripota nditikiti tikati uyu ari kutipomera nyaya ndisingazivi naisabu makaripotera nyaya ishwa takaitambira akatonga kuya ndiye kukomana ukasvika kwandiri zvikanzi ndauya mukomana wetumba uyo ari kufamba achidaidzira muraini urara naamaya saka ndikukumbira kuti mundibatsirewo mundigadzirisechi ndibvunzanisi shuwa ndakavadaidza ndobva ndavagadzirisa kudaro uyu akazouya tazanyora maminitsi nevatanga vanga varipo vatati po 7 komisheki nevamwe vanga varipo uyu ndobva amborava achiti no ndanditifomera chi nyaya yekuti ini aitidiba matopi ako vakati majero kana wadaro iwewe waitangani saka nyaya yako itira kuti tiendese futi paruzhinji vandazoenda futi nembi yangu sabhumbi yangu ati shamwari zvanyaya yekutaura panapa uye akuramba kuti izvo zvaakubvuma kuti uno munhu ndakamubata sada kuti ni maminitsi yapinde umwe chete tava taizoigadzisa nomo sabhuku wangu mbi yangu taigadzirisa pai uyu ndipakasvika kuti no pai uyu akandivhara akandipa mari nini munhu ndakatombata kati zvinonyaya kana maidai so kuti akuda kwamama tisati chaikwanisa kuita saka tichienda naye kwamama yabuda kudaro uyiwa vanhu vavakazobvitsawo foni kuti ini ndinombowo takati amai kana nyaya ini yasvika ipapo tisati mafambiro azvakaita pakatamanisa nyaya yemalaini akabva ablokwana foni
inini madzimai akazongonditi malaini abhuroka ndakabva ndashaiwa kuti malaini acho abhurokawo sei. Kumeseji yacho iri mberi. Aiwa muna mameseji Foni yange ndeyani? Foni madzimai angu akapiwa foni nemurume. Takatoya naye kumba takawadzana kuti foni maipiwa sei ichechi. Ndazonyararawo. Chimbomira foni. Foni Ukaita sei? Wafamba nayo zvakanaka. Amani. Mbomira chiubvunza. Ndimi makapiwa foni. Foni ndikaipiwa ndinzi ndinopa Ndobva maita sei? ndabva ndasvika ndivapa musi wacho wandauya nayo Pazvaita sei? ndo taitoishandisa nelaini ravo ingakarembati Makapiwa isusu zvataite taifudza mombe dzeapa tati makaipiwa before musati mabuda nyaya. Nai, iwewe uchitambira foni, wakanga wakumbira foni here kuno? Andinobvira ndakupa musoro ichi. Andinobvira ndakumbira foni. Foni iyi ichiuya ndakatoita ndine kubvunza madzimai angu kuti foni yabva kupi. Zuva iroro rayaita sei? Rayasvika. Madzimai angu akatomboita kukakawa. Wazotaura zvakanzi ndaipiwa kwani? Kwapatoni. Ati mapaona. Ndakati wapiwa sei foni? Ati mubaba akanyatsoteresai. Wapiwa sei foni? Ndakati zvakanzi zvoni foni ndakoiona yakadonha pai pavhuranda. Pandabvunza kuti foni inoshanda here? Zvakanzi zvoni foni inoshanda but panapa tishandise tumbudzi. Ndo mapinduriro statement rakachimutaurira asi nhasi wakudanza foni ndakapiwa ndini. Asi foni yange yaitoiswa pin iyo. Yaiswa pin nadzo my phone yandapiwa ini wachisa pin ndio wachisha. Kuma isire pin foni ya muridzi. pamusoro foni yanongobvira yakaiswa pin foni Murume ndoyero. chokwadi chokwadi foni iyi handidi muridzi wemombe akati ndikuda kukupai foni munondipirawo murume wenyu kuitira paanenge achivhura mombe dzangu ndiri kuharara handiti ndiye ndichiita ndichifona ndichiti mombe dzaenda kudhibhi here dzavhurwa here handiti ndichibva ndasvika musi wandapiwa foni ndomusi wandikasvika ndichitambidza vapi Makavaudza here mashoko akataurwa nomurungu kuti murungu wenyu anga achiti zvakati. ndakavaudza kana iye murungu wacho akavaudza futi kuti foni yauya kumba kwako waiona here vakatotaura after 8 days kana nababa vangu vari kuzviziva nyaya iyoyo vakatosvika vachiitaura Yana baba wenyu vaizopinda sei aiva ndikutaura payanga yazotaurwa pacho ipapa payanga yazotaurwa ava vakatosvika vakataura kuna nababa vangu vakati munhu zveshuwa foni ike akatozosvika akataura kwandiri handiti kuti foni iyi ndakakupa kuti uite sei upote uchindifonera pane ndiri kuharara Engere machicks and balance. Aida kuzari murume abude. Naye wakaona wakarara pasi pemucherekechi. Wakarara pasi kana kwamira. Vakatokandorara amai avo vakatobata gotsi baba avo vakatoisa ngoro yavo mukati. Amai yao musi wakabatwa varume vakabvunza Nyararaika. Makaseka munyarara. Taurisai zveshe. Tichikopamba musi wa18 March tichisangana varume wangu vachibvunzwa nemasoro achidzidzisa masoro tatapenyu tinedza mukuti zvikati mashure andaona mumwe ndaona mai adzigoa chinyenga nabamopi ndakati ako zvakaoma ko chii pandangonyarara tendirwa tarege ndivaterere bvavatera ndokwakaiwa nemuriwo wechifodya une dhora pakati ndikati dhora ikosva ndapiwa namai adzigoa atochema watoti please musataura tikangoda zveshuwa tikataura tinokwanisa kuputa musha muviri ngatitei ngatingonyarara ndingazoshamisiwa musi wa23 March musi wa23 April ndikuzgonza hanzi nyaya yakuenda kudare bamopi waenda kumba kwavo waenda kuna bazi wakandoti hanzi inini nako vane varume wangu tikufamba tichitaura kuti baba amauti namadziko akabatwa chinyenga ndikati koyazvizwa kunani inini handikuenda kumba kwemunhu handienda kumba kwemunhu avakaudza china ndiwandiда pana bayandiridzi kana batinoenda kuzobazi bati china handikwanisa kuti titaure nyaya tega tega uye kumba kwamune mukadzi wakuti titaure nyaya musa 23 March akakwira dare zvaenda kubvawo varume wangu aindokubvawo bvasvikobvaudza nevamwe varume zvinanzi nyaya watanga imurume inyaya yakakura iwe murume wepatunga kwawakadhako zvekushedzera zvishuwa zvichitaura namai wakashedzera wakatotaura kutoti inini
baba bamauti namai api ndikavabati vachiningana pasi pemuchekecho musi wa 18 March wakapfeka skin tight yawo yegrey yangu wakapfeka inazvo chandikabata murumongo hana chakabatwa kuti neti anga asinoita hana chakazokunaobatwa chinhu vasiyana nacho skin tight yenhikera iripo skin tight iyo amani skin tight here kutaura asi yakatorwa neapo aiwa ka naye here yakazotorwa after nyaya idzabuda yakatotorwa musi wakarambwa nyaya nababa a kasi mamunayo kaskin tight yegrey ndinayo mamira ipapo skin tight inogara pai skin tight inogara inopfekwa pai inopfekwa munhu ari kufamba apa anogona kuiona here iyo inooneka aiwa ndandisina kupfeka mapfekero andikaita ndandikapfeka sketi yangu pfupi haifuri asi mamwaisa skin tight mukati ndandikaisa kasketi yaikana kuti ndakakotama kuti ndisazoonerwa chi ende munosaina pamwe tingaramba tichatoda ende munosaina aya madengeraya amastatement rekutanga vandapuwa huku ipi iyi takatoenda musango tiri 3 zvakanzi uyai kuno kuvarume zvakanzi shuwa baba atunga iwewe ndiwe uchazoudza mukadzi wangu iwewe nemukadzi wako ndiunozodzidzisa mukadzi wangu zvaasipa kuzoya kwachaita se kwachaita huku iyi ndakatoramba ini ndikati handisi kuda zvokubhadhara zvakanzi nababa atina shuwa ngatinawo zvakanzi tsana da kuti mupuwe huku akati $10 zvakanzi chivapa huku 2 kuti tsana musarambe muchitaura chi mashoko baba atina ashanaiwa handizive first name ari kuvillage anga ari kumusi wehuku musi wehuku uyu ndiye akatoita ndipiwe huku akatouya nemudhudhudhu vari 2 nadharington tiriboy vakanzi right shamwari makazoita sei ndakati mubvunzei vaandinongedzera zvakanzi ukuziva kuti huku dziri panapa ndedzaamai vari kuharare zvandakuita iwewe ndakuchikupa huku yeblacking ndakupa huku yeblacking ndakuenda kumhiri kunotengesa madhoo kana tatengesa madhoo tinosangana manheru kumashopu ndokupa $5 yani yako ndakati oraita zvina chikaita se chakashata chidya chetu samadengere mukadya here huku takatoidya takatoidya kudarika murumoi yokurumidza ugarape name ukuima idya ichiyabva kuti vharamuromo vakaipiwa tikati vharamuromo takunyarara takuchengetedza mushapi ndopava wakanomirirwa achitaura statement rekutaura rekutanga rakaenda kudare indandisikena nendangu kuchechi asi vakasvika vakataura vakati murume uyu ndaimupomedzera kuti zvenizvo akudana nama avo vanga wapiwa huku yevharamuromo ndoya tikabva tainyarara madzimai angu musi wawaenda kumba kwomurume vachizosvika pakubatwa nemurume ndakavati siyanai nekwambuda kuenda vakaita nharo dzandakashaya kuti dzaibvawo nekupo pandabuda pandaenda kuhuni chibva wambomira ndizvozve handinomboita ini ndainonotora mari yangu $5 yekudzura bhinzi kwandikaita kumba ikoko ko kana warambidzwa nemurume wako kuti nhasi handina kumborambidzwa uri kundinyepera unoda murume wenyu here mama unoda murume wenyu vakandipira kwavo mama washaya amukaenda makambeke mawashaya pandikaenda ndikavashaya makambeke mawashaya murume makataura naye uyu ndikataura navo saka zvimwe zviri zvokufamba izvo ndikuvashaya ari kureitwa zvokuti ndakavashayiwa kasi
Papasi pemchireke chako kutoka ronga. Kaba aronga. Akunyepa kwa. Chifunga kuti siya kunyepera. Murume uyu akambondikonza ndonyaya yakuda kunyepera. Akataura paine munin'ina wangu. Munin'ina wangu wekupedzisira mwana mudu. Siya kunyepera kusimuka kusamira. Taura kuti aikonza chikana kwa ikonza. Ukaudza murume wako kuti aikonza. Ava ndikavaudza. Baba vamaudhini vacho vanga varipo musi wacho. Aunazoudzwa kose murume wako ari kurambira zvinosisa ari kuronga. Asi ndatimbobvunza murume munomuziva sei akamborwara nepfungwa here muchimuona sei wozwa wanongoramba murume wenyu wamuri kumvura tochera mvura pamba mvura tochera pamba pavaichera mvura paya chisazotitsemurawo pachema ndanga ndatovabata kuti pamukodhi wani wakumba kwavo kutsime pamba pavo ndanga ndatovabata vakapotondishedza kuti nyaya huyai kunoku babatika please musataure nyaya iyi vachitochera mvura aya musoro wanyinda ndiri kukuiwo musoro wakakotamira zvavo kuti amai ava varikuita chishindi chokuda kuda kubuda nyamba navasivati vabatwa kudhara kugara kudhara vakadzi vese anonzi mukadzi wamunhu wangu inini paanopfeka skin tight hakuna mukadzi womunhu anopfeka skin tight ichikurukira kunze kwesiketo ndikunyendana namai paprevende singati basa raini chaicho rakagadzirwa ndiye mukadzi anditi haisiyeyo zvavari kuda kuti munhu kana waipfeka skin tight ozati inoonekana mukadzi tsika unenge wapfeka mini yekuti kudaona kwavo skitacho irefu inosvika masikitana anodhorookuizwa kushamisha amai munowana wakaita murumo munowana wangati 2 asi akamborwara here kuti akuberekesei vana ii akuna kunonoza udari mahara vatavandandisi saka inini amawanda kuti anobereka pachiyani wozi amai ava havangazivi nyaya yeskintit havangazivi nyaya yekutsvaga fadhorazi yavo votedza kuziva kuti mukomana uyu akazovateera mumashure votedza kuziva kuti pamugodhi akauya pamugodhi akauya akawaona komuri wechifodyi kamuna here naiwe mune muri wechifodyi murume ndakasangana naye ane kapepa kemuri wesifoti achitobva pamba penyu oright naamai pese paanouya nemuri wanenge akaisa dhora mukati aiwa umusi wakayotanga wakatondidza kuti dhora ndapiwa namai vavachitiandiupe mari imomo yakawanda ndikatora yese zvinozoonekwa tichataura naye chichikomba changu chichienda setichakubhadhara ende kwakutaura kuti vaizofonera vari vese naamai vaisirei mumbe yavo tiri kuwesta time shongorerai makana makazvinodaidziro vamakuda kufura murumonyi chengeta momba haisi mhosva ibasa kuti muyambo makuda kushora endai panzi tapedza neni endai panzi tapedza wakuramba manje kasaguma koindauro kasamaya kakumanya yavo vakuramba iwewe wakavapa foni handitika wavapa foni iwewe ndo yamaishandisa kuti batane kwamunopinda pabvise pawindo wada kuya pawindo amai ava pandikavapa foni ndakanga ndati ndoda kusiya mombe dzangu mumaoko murume wavo inini ndakanga ndichibuda kuenda kuharare mombe idzi zvesho vakagara nadzo mwedzi murume achifudza ivute saka kuti ndimusiye nemombe dzangu asina foni kuti ndikomunikete nayo pakandiremera nokuti mombe dzinofanira kuenda kuchibhedhlera
china chega chega Uyana Mombero. uyana Kasazi kuti bwelele protest. aiwa izvozvo handizivi hangu wapa iwewe amai avo foni wakazviwana here zuva rawakasangana nomurume mukataura naye ndakasangana naye taura nyaya yako ndakamusangana naye ndakamuti foni yandikatumira upa kwako yakasvika here akati yakasvika ndakati orit uisa laini rako handina namba dzako wozondifonera ini ndakuenda mombe ndasiya kumba ndakanga ndatomurodibheri akati orit pandaenda kuharare mangwana acho makusenseni akamuka zvoshiwa murume achifonera chii ndo namba dzangu idzodzo murume uyu ndakataura naye pafoni kamwe chete mudzimai wacho mudzimai wacho handambogara ndakataura naye pafoni kuti akataura newe pafoni mudzimai uyu haasiri akadayira foni pandikafoni yakadayirwa nemunhu anonzi teerera zvanditaura ndati anotaura kakawanda ati akataura newe iwo hauna here rimwe remazuva rawakataura nemudzimai wemurume pafoni handina ndichinatsocherechedza inini handina zuva randikafona rakafoni yakadayirwa nemudzimai saka ndichaziva kuti azvikwadi ndiyangoza adzimai ava patosaina mundu ava isusu tatokudaidza panapa tapedza newe kudara chinonosaina bozi inini handichadaura naye zvingasiyana nekutaura munhu handi munhu avhuma kudara saka toramba tichitenderera avhuma kudakarara newe ipapo changamireka amai ava vakataura kuti vakarara neni ndisina zvangu inini vari kundipomera kana watobvuma izvozvo zvikureva kuti ivo vane zvavari kuzviitira handina kubvira ndakasangana naamai ava zvachose handina ongone chikwedi chavo chemari mirai tokona zvinokupindirane chamai ava chandandinacho ndeche$5 dzekudzura bhinzi wapira ndakavapa mari wakatouya kumba ndakavapa mari yavo wakasangana navo kupirwa ndakasangana navo vakuda kutosvika kumain road ndichibva kugomo ndichibva kudeep nemombe wakati ndiri kubva kumba kwenyu ndakati very sorry ndanga ndifana kuva nemari asi mari ndaisiya kumba ndamumukira kudeep wakati alright saka ini hazvichaita kuti ndiende kumba ndasiya mwana wangu arega ndakufana kudzokera ndotora mari yekudzokere kumba ndakati hazvina chakaipa ndokudzoka kwawakaita deni wachisvika pamba zvosviwa nditora mari yavo ndichivatambidza mari yavo vachibva vatopinda murodo vachibva vadzokera havana kutombogara pamba amuna kuenda makadungamizana zvavataura ivo kuenda takadungamizana wakudzokera apana mari makaita sei chapanana mari ivo vakaenda ini ndobva ndatoti namombe dzangu dzakuendawo kusango dzitonofura because dzinongofurira padhuze nepayati panguva handina kumwe kwandikazoenda naamai saka uya nokuvengerei uyu murume uyu manje nyaya ari kundivengera ndeyekuti tine basa ratikaita tese taita basa iri tese taure basa racho kuti dare rese tine fodya yatikarima tese nemukomana tarima fodya iyoyo ndobva tatanga kuitengesa yaita tichitengesera makorokoza nevanhu vemuraini tichihodhesa fodya iyai takakalkuleta mari yedu yese yakaita about 960 yenge iri kuwana nemurume uyu imwe yacho keshi akanga atori nayo ndiye yaifanira kunosvika pa1.5 mari iyo pamwe chete murume uyu ndokutora mari yese iyoyo paaishandisa fodya dzatikarima nemurume uyu imbanje changamira ini handichade kukunyepera ipapo zvadaro ndakuchienda kwaari ndichimubvunza mari iyayo ndopakatanga kuti iwa ungandibvunze mari iyoyo iwo chiziva kuti imari inosungisa mari iya ndakaisenzesa ndakatomboda kumuitira hasha zvechokwati pandaona kuti hapana chandingaitira hasha apo nyaya inoitaura ndakambabvara muromo auti iwewe ndobva azvifunga kugadzirira nyaya yekuti unodanana nemudzimai wemunhu iye handizivi kuti akafunga kuzvigadzira achida kuti inini ndisabvunze mari tinashe handina ane mudhudhudhu ane mudhudhudhu tinashe ane mudhudhudhu nditransporta vanongoti takura kunara narimwe here zuva ramakamboenda pane mukomana wayo natinashe ayo hatina kana wandi hatina zuva ratikaenda pane mukomana wayo natinashe hatina une uko yakashamba kwei huku ndakashaya hombo changana imwe yacho ngerei dzewaiti dzebleki yakakurwadza chaizo chaizo yakandirwadza nini huku yangu yewaiti yandikashaya pamba yairarira mazai yewhite yewhite plain white kweyeblack
yebleki handina uke bleki andikashayeni baba total zvakaitika huku yebleki yaari kutaura chakabata hanga tiri tese dzemusango ndina yenyu savira wangu chabata hanga dziyadziya vandamuti inini kuda haka endabva muende umbakako senambudi next time usazozviita iwe wazinzwa ndinotenda shangami kunyaya yanga yese wadududza dinodhima handisinanga nandikambotaura ayo ndasina mburima naye akazvirimira wega ana mburima naye isire mombe dzake sekunyenga kwadzo iwe waona kuona mbichana kana kufungidzira wakaona zvakapanda yakanyura ende hapana akanditiza isire mombe dzake ina mumbe ane mombe kudhara vayanzwa 16 akasabhadhara misechiketoni kudhondiwanitu vanhu vakadaisanguva umtipe madengera ake echitotsera oshamwari madengera akwe aya madengera aya madengera ngombe foda chaiwa kudhara anawatiramba iwe vamwe vanhu ndakura shamwari kure shamwari bora isi